Baba, we're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Let it rain. Oh, your rain. Let it fall on me. We're in your presence. Tinokugamuchira vateereri vevhangeri zvinoitwa mufundisi Simon Paringa. Tinoparidza Kingdom Message Series. Donzvo redu nderekuti vanhu pfungwa dzavo dzivandudzwe vave neunderstanding yekingdom yaMwari. Nokuti nhau yekingdom nderelationship, ukama hwemunhu naMwari. Isinei kuti unopinda kereke ipi. Saka tinokutendai mose munoteerera vhangeri. Haisi nyaya yematransfer kuti uchinje kereke yaunopinda, asi kuti inyaya yekuti your mind must be renewed so you can walk as a son of God in the kingdom. Vakagara mupoverty, vakagara munhamo, vakazvipfekedza kusabudirira, but Mwari ane chivimbiso mubhaibheri kuti you are not poor, you are rich. Kune vakavimbiswa utano, vakanyura mukenza, vakapfekedzwa kutambudzika, vari munhamo, but chivimbiso. Hallelujah. Zvandiri kuita izvi, understand, in life yemunhu ari pano anonyatsoziva kuti Mwari anosumudza marombe kubva muguruva, but iye akazorora murombe, haana idea. Akazorora mukudhakwa, mukusvuta mbanje, akazorora ane hembe dzacho, vane mazita acho, mabula vakazorora. Tine vanhu vanoda kurarama kupemha, kufisa tsitsi, but you can change life and make it. Don't miss the promise of God. You can make it in life. Jesus. You are wonderfully and fearfully made. Jesus. Mapfekero enhamo, disaster dzawakapfeka, kuda kunzwirwa tsitsi, kupfeka dzidza, kuti tikadii mabhuranda aikumura dzidza. You are appointed. You can make it in life. Jesus. Kuna akangopfeka culture, tikadii mabhuranda aitakabva kure, Malawi. Jesus. Machaina akabva kuHong Kong, vane mashops pagaufa, kure nekupi Rirongwe neHong Kong. Nhamo ngairege kukutadzisa kunzwa meseji nokuchinja. Ukaenda mubhaibheri, mari hapana, but ramba kuita murombo. Zvinorambwawo. Akanzwa kuti atezvara vachapfuura vachinoveura makwai. Meseji iyoyo yakamutuma kuchinja mapfekero, dhirezi renhamo nekudemba akabvisa, dhuku zvenhamo zvokubatwa maoko akabvisa. Rega kumirira Mwari uri kuwrong place, rega kumirira promotion yaJehovha uchiri kuba kubasa, hauende ikoko. Muupenyu ramba uine hope. Nyangwe chikoro ndakafoira, but I will make it in life. Nyangwe vari kuramba, but zvinoita. Above all names. Matthew chapter 15. Matthew chapter 15. From verse 21. Then Jesus went forth and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of the Canaanites came and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is grievously vexed with the devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she crieth after us. But he answered and said, I am not sent but to the lost sheep of the house of Israel. Then she came and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not right to take children's bread and cast it to dogs. And she said,
truth, Lord. Yet the dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee, even as thou wilt. And her daughter was made whole from that hour. Let me teach on this laws. Mukadzi ari kuuya kuna Jesu ane dambudziko raasiya kumba. Mwana wake ari nezvimunetsawo. Zvakanotiswa nemukadzi yokuti ndofunga mweya yetsvina inoda kudzingwa mwana wangu. Saka ndokubva auya kuna Jesu. Asvika kuna Jesu, iye Jesu chaiye, the right Jesus. Pane zvakaitika ipapo. Ari iye Jesu chaiye anogona kuzvipedza. But pane hurukuro dzakaitwa dzekuti auya nechichemo ndokubva achizvitsa kuti Ishe Jesu, ndiitirewo ngoni. Mwanasikana wangu ane mweya yetsvina inomunetsa. Bhaibheri raburitsa pachena kuti Jesu haana kudayira kana izwi. He answered her not. Chapa Jesu kunyarara chii? Unga mumwe angaite bvunzo wakadaro. But let me explain the full story. Ndozobharidza. Jesu haana kudayira, not a word to her. Mukadzi ndokubva aramba achishedzera mukusakayirwa kwake. Vadzidzi ndokuona kuti Jesu chaiye haasi kudayira. Saka ndofunga pamwe haasi kuzvifarira zviri kuitwa nemukadzi uyu. Ndokubva vauyawo futi kuna Jesu vadzidzi vakati, Ishe mudzingei, nokuti she is after us, ari kutiteera. Mudzingei patiri. Jesu ndokubva apindura vadzidzi vake achiti, vakatumwa kuvana veIsraeri vakarasika, the lost sheep of the house of Israel. Mhinduro iyoyo mukadzi uyu ndokubva ainzwa isingapindurwe iye. Vadzidzi vachatsanangurirwa naJesu kuti pari zvino ndo misheni yandiinayo. Mukadzi ndokubva aramba achiteera. Kwakuuya mutsoka dzaJesu. Kwakuti Ishe, ndiitirewo ngoni. Jesu ndokutaura shoko rekuti hazvina kunaka kuti nditore chingwa chevana ndikandire kumbwa. Bhaibheri roburitsa pachena mukadzi ndokubva apindurawo achiti, hongu tenzi, kana kuti yes Lord, hongu tenzi, ingawani mbanana chaidzo dzinodyawo zvinodonha patafura. Jesu kwakupindura achiti, O woman, great is thy faith. Ndichada kubata pamusoro pechinhu chinonzi great faith. Great faith, kutenda kukuru. Kureva kuti kune little faith, kutenda kudiki. Kugoita faithless, kushaya kutenda. But nhasi ndoda kubata pamusoro pechinhu chinonzi great faith. Nekuti mukadzi uyu ari kunzi naJesu, O woman, great is thy faith. Kuti agone kusvika mulevel yekuva nekutenda kwakakura kudaro, chii changa chaitika? Saka panyaya akauya kuna Jesu, haana kusvikowana ansa. Akasvikowana zvinhu zvakamulita kuti asvike paansa. Zvinhu zvacho handi zvinhu zvokuti munhu ari ordinary aigona kumirira. For example, kuti wauya kuna Jesu, Jesu wacho haadayire. Nokuti ndo chekutanga chakaitika. Auya kuna Jesu, mwanasikana wangu anonetswa nemweya yetsvina. Bhaibheri rati Jesu haana kudayira, akaramba akanyarara. Kureva kuti panobuda great faith, panenge pafambwa rwendo rwokuti dzimwe nguva dzimwe nyaya uchidzisvitsa Ishe vasingadayiri. Panobuda chinhu chinonzi great faith, kutenda kukuru. Rwendo rwacho, especially rwemukadzi wandaverenga, kuti ataura chichemo chake kuna Jesu, Jesu haana kupindura. Kureva kuti ugone kusvika palevel yekunzi wane great faith,
ndokunge wapfuura muprocess yekuti uchinamata so uchiona sekunge hasi kupindura but oramba uchimunamata. Great faith kutenda kukuru kungawanikwe sei mumunhu. Good example ndenyaya yataverenga kuti mukadzi auya nechichemo kuna Jesu. Jesu haana kupindura but iye haana kubva nyangwe Jesu wacho asi kupindura. Chikonzero ane chaari kuziva kuti iye wacho asiri kupindura. Ndiani anzi hakuna kumwe kwairi. So there is no need kuti ndiende kana kuti ndisuduruke paari. Whether apindura haana but chandiri kuziva zviri kunetsa kumba kwangu zvinongoda iye chete. Saka it's worth it kuti ndimirire kusvika nguva yaachapindura than kuti ndisiyane naye ndofa ndiri musame situation. Ko iye Jesu anozviitira iwo kuti aregere kupindura munhu ari mudambudziko zvokuti Bhaibheri rinosvika pakunyora kuti he answered her not. Kusapindura kwake kune chekuita nezvanoda kusanangura. Ndokuti hapana ari kuti akati namatei onzgonge Mwari havasi kupindura. I will help you on that note. Kusapindura kwaMwari imhinduro. I will explain kuti imhinduro yakaita sei. Kuti wataura kuna Mwari ndokubva vanzwa. Iwo kwakurega kuadresa nyaya yako sezvaitwa kune mukadzi uyu. Kuti ati mwanasikana wangu ane mweya yetsvina inomunetsa. Jesu kwakunyarara. Kunyarara kwaJesu ikoko hakusi kuignore. Mwari haignore munhu anouya kwaari. But chakapa Jesu kunyarara ilevel yefaith iri kuda kuonekwa mumukadzi uyu kuti auya achiziva here kuti pano pari kunyararwa ndo pane zvinhu zvake. Kuti chichamupa kushingirira kuramba ari ipapo ndo chichaita kuti Jesu agone kuziva kuti munhu uyu haana kumwe kwaari kutsvaga rubatsiro kunze kwangu. Saka kunyararirwa kuonekwa level yekunzi uri pati kuna Jesu wakauya kwaari. Kunyararirwa imhinduro yemezha yekuonekwa kunzi hauna here plan B. Nokuti tine vanhu vokuti anoti ndikatiraya kunamata zvikaramba ndozotiraya zvimwe. Kunamata hautirayi unofanirwa kuitira futi. Chinhu chinonzi faith kana Mwari vachida kuchiona mumunhu unopfuura neprocess yekumbonyararirwa. Nguva yekuti Mwari vanoita sekunge vakanyarara iriko. But nguva iyoyo haisi nyaya yekuti vakanyarara. But pane zvamhinduro dzavari kutopa. There is a measure yavari kucheka mumunhu kuti munhu nokuti Bhaibheri rinoti ida Mwari wako nemwoyo wako wese. Saka panoonekwa mwoyo wako wese nerudo rwako inyaya yekuramba wakamira pana Mwari wacho nyangwe asati aita zvaruda kukuitira. Mhinduro asati apiwa mudzimai uyu Jesu achiri akanyarara. Haana kuti manje kana achinyarara ndonozvitsvaga somewhere. Kureva kuti iwo Mwari pachawo vanoda kumbozvionawo mauri iwewe kuti iwewe une kutenda here kuti hakuna kumwe kwauchaenda wakainga Mwari nemwoyo wako wese. Ende nometa Mwari vakanyarara kana kuti vari kutaura hakuna kumwe kwauchatsvaga rubatsiro kunze kwekuramba wakamirira Mwari wacho. Iko kumirira Jehovha iri level inodiwa kuonekwa mumunhu nokuti inoprova kuna Mwari kuti hakuna kumwe kwandichaenda. You are the only God for my life. Why Mwari vachidaro? God is jealousy. Mwari havadi kuti uwe nevamwe vaunonamata vaunotiwo ndo vamwari vako. Saka kuti vaprove kuti iwo ndiwo Mwari chete mulife yako, the only way ndekumbopota vachikunyararira but vari iwo chaivo. Oh, let me explain again. Mwari anoda kuprove kuti munhu ari kundinamata ari kunamata akandiisa pamberi pezvesere
kuti ndini Mwari waanonamata hakuna umwe. Saka izvozvo zvega havazvipruvhe nekuti wauya nechichemo. Vanozvipruvha time yaunenge uchichema zvekuti vanombokunyararira. Ipapo ndo panozoonekwa kunzi hauna kumwe uriwe kwaJehovha chete. Time yaunozoonekwa kuti uri kuda Mwari nemoyo wako wese, you go to another step. So first step, ndekuonekwa how serious you are in the Lord. How serious you are in the Lord. Wainga Mwari here nekuti ndiye ega Mwari mulife yako, kana kuti ndiye wauri kungozamawo une zvimwe zvaunombotraya. Kunyarara kwaMwari kuda kuona kuti uchaenda kun'anga here kana kuti wakatobva ikoko. Kunyarara kuri kuita Mwari mulife mako vari kuda because izvozvo vanotenderwa kucheka. Mwari vanotenderwa kuzviongorora mumunhu ari kuvanamata kuti uri kundinamata nemoyo wese here, hauna plan B, hauna umwe Mwari here. Saka kunyarara kwavo iproof yekuda kuchipani chiri kuda kupruvwa mumunhu kunzi hauna here kwawagara wakanyura pasi kuti zvechechi zvikaramba tichadai. Nokuti type yakadaro iriko kuti tikatira zvechechi zvikasaita tozoona tomhanya nedzimwe. So nhau yekunamata haisi yekuti takauya kuzotraya, pari kudiwa vanhu vari kurevesa. Saka kurevesa kwemunhu kunoedzwa, kunotestwa. There is a test yaunopfuura nayo kupruvha kuti uri kurevesa. I remember my first times Mwari vandidana to minister the word, things were not okay. So ndaita mubvunzo mandiri, kana Mwari akandidana sei izvi zvichinetsa, ende ndokubva zvaramba zvichinetsa ini ndine calling. But in those times ndo pandakaramba ndichimushumira zvokuti nhasi ndaakutogonawo kuziva nekutsanangurira vamwe kuti nguva dzakadaro dziriko hadzirevi kuti Mwari anenge akukanganwa, anenge achida kunyatsoona kuti uri kurevesa here, wakauya kwaari nemoyo wese. Akagona kungopruvha izvozvo, the next level you are blessed. Mwari akaziva kuti iwewe uri wake ende uri kurevesa nemoyo wese, dzimwe nyaya dzamuchataura anenge akatsika paplatform yekuti uyu ndikasamuitira hakuna mumwe achamuitira. But Mwari akasawo that sure nelife yako kuti pamwe une plan B, anotoziva kuti akasakuitira unogona kutsvaga dzimwe nzira. Saka iyo yekuti unombopruvhwa kuti wakauya nemoyo wese, unorevesa kuti Mwari chete ndo solution mulife mako here, that time iriko. So mukadzi weKenani auya kuna Jesu, Jesu akanyarara, he became quiet. He is the word, but the word was quiet. Jesus is the word. Mukadzi auya kuna Jesu, Jesus answered her not. The word was now quiet. Mukadzi ndokubva aramba ari pakanyararwa ipapo. Why? Ari kuziva kuti dambudziko riri kumba kwangu hakuna umwe wandichaona anogona kurisolva kunze kwemurume yeyu. Saka yekuti ambonyarara, as long ndichiziva kuti haasi chimumu, ndo yandaakumirira manje. Yekuti ambomira kutaura haisi nyaya, iye achitaura hake. Saka mukadzi ndokubva aramba aripo. Vadzidzi kwakuya zvikanzishe mudzinge yanyanya kutitera, ari kutiitira noise. She's after us. Ipapo ukaverenga zvakati zvitoriwo pachena kuti mukadzi uyu haana kuinga vadzidzi ende haana bvira ashedzera zita remudzidzi kana one kuti Peter we, James we, Judas we, anyatsoti Jesu weNazareta, mwanakomana waDhavhidhi, ndiitirei ngoni. Asi waDhavhidhi wacho pa12 vari kuti ngaaende haapo. Kureva kuti iriko nguva Mwari yavanokuregera uchimbopindurwa nevanhu vachida kuona kuti unoziva here kupindura kwavo.
Jesu anga aripo, vadzidzi ndokubva vauya kuna Jesu vakati Ishe mudzingei, ari kuita noise. Kuti mukadzi uyu akatonzwawo imwe komiti yagara pasi yakuronga kudzingwa kwake. Haana kuti hamanje kana vadzidzi vasingadi hapana zvekuita regai ndiende. Akati chandainga pano mwanakomana waDhavhidhi. Ndo mind yaunofanirwa kuva nayo kana wakauya kuzonamata. Kuti chandakainga inini muchechi, nyangwe vanhu vachitaura zvavanotaura, ndakauya kuzonamata Mwari. Saka hakuna komiti nevanhu vachandisudurutsa mukunaka nekururama kwaJehovha. Kana vanhu vakaona sekunge nyaya yangu haina maturo, nokuti ivava vanhu vari kuti mudzingei ari kuita noise. Peter ambuya vake vakamborwara nefiva, akauya kuzotora Jesu vakanonamatirwa. Ipapo yanga isiri noise, iri request. Vati zvikanetsa vamwe manje vadzingei. Ipapa Peter ndopaifanira kuti Ishe mubatsirei nokuti makambondibatsira situation yako sometimes kuma church members aunotobata nawo haisi nyaya hombe ainda vanoinazvo ende inongochitaisira dai vakaziva mamiriro akaita zvinhu zvangu vandibatsire. Nhamo yemumwe kune mumwe haisi nhamo, inyaya. Unotonzwa vachinwa tii vachitaura nhamo yako kwavari inyaya kuti zviri kutomunetsa kai vachinwa tii. Nhamo yako inoendwa nayo palunch patebhute, vari pakati pekudya vachitaura kuti akatodzingwa basi, kureva kuti kwauri nhamo kwavari inyaya. Haigone kuita nhamo yavo kana iri yako. Saka izvozvo zvobva zvakuzivisa kuti anofanirwa kushingirira mudambudziko rake haasi mumwe munhu ari pasaidi pako, ndiwe. Nokuti kune mumwe kana ukatomudzwa nezvino ndakarara nenzara, ndonyonzi story yauri kutaura. So vari kuti Ishe, she is after us, mudzingei. Jehovha ataura shoko rekuti ini ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Let me help you in the explanation. Ichokwadi kuti Jesu panguva iyi achiri kufamba, achiri muphysical body kuIsraeri, anga akatumwa kuIsraeri ikoko. Saka wakaona paministry yake anobvira atora kana passport yekuti ambofamba achishumira Samuel. Kuno kwaitova nevanhu vatanga akatumwa geographically kunzvimbo inonzi Israel, to the lost people vekwaIsrael. Saka mukadzi wechiKenani ari kuuya kuna Jesu haasi mugurupu revanhu vakatumirwa Jesu wacho panguva iyoyo. Kureva kuti Jesu nyangwe akatumirwa munhu wese, but zvaiva in two phases. Physically anga akatumwa to a certain place, but after death, spiritually by the Holy Ghost, is affecting the whole world. Saka mukadzi time yaauya is not the right time, but she has come to the right Jesus. Iyo yekwanda yekusaandastenda mwaka nenguva inaita kuti uve nechichemo chiri right kune chaiye anogona kuchisorofa vatorekete. Mukadzi auya kuna Jesu weNazareti, Jesu kwakubudawo pachena kuti parishi nyangwe nguva yekuti mukadzi uyu abatsirwe yanga isati yakwana, but kupera kunoita nyaya yacho akabatsirika. Kureva kuti time is not an issue when you go deeper into revelation. Iwewe une nguva yaunofungidzira kuti ndo pachaita zvinhu zvako, haisi nguva ichaita kuti zviite. Pane kuziva kwauchava nako kuchakupa kuti zviite chero nguva yauchasvika. So mukadzi auya kuna Jesu ndokunzwa unzi pari zvino ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Kureva kuti zviri pachena yangofanira kunzi haumo pavanhu vandakatumirwa haumo. Saka dai ari mumwe aiti okay tozomirira kana zvaita, but akatarisa Jesu wacho ofunga dambudziko riri kumba, onzi
aiziva kuti zvangu zvichaita kana aenda pamuchinjikwa akufira munhu wese. Ko mwana wangu akakasika kufa iye asati aenda pamuchinjikwa, ini ndaakudhila naye asati afa kudai. Nokuti mukadzi uyu dai akamirira dambudziko riri kuba rainga rakabata mwana zvikuru zvekuti mwana aigona kukasika kufa, kwakamirirwa kunzi Jesu azofawo kuti aporese mwana uyu. Saka amai ndokuandastenda kuti nyangwe nguva isingatendere, but iyi nguva iyi ndichaita kuti nditenderwewo, nokuti situation yangu mamiriro ayakaita haichada kuti zvirongwe nenguva ichauya. Zvakuda kuti panguva ino tive nekuronga kutsva. So mukadzi ndobva ataura naJesu. Jesu ndobva ataura shoko akatumwa kumakwai kwaIsraeri akarasika. Iye ndewe kuKenani, zvapachena kuti hamo zvakamupa kusaenda. Irevelation iri mari zvinoita kuti munhu asaluze hati pazvinhu zvamunenge muchiita mese. Iwo uchiononga hapana kwatosvika. Haisisiri information iri natural. It's a deep insight yekuti by grace God can give you revelation. Chinopa Isaac Genesis 26 kudyara munguva yefamine haisi good thinking. Vane good thinking they were going down to Egypt. Ukarenga Genesis 26 inoti Mwari vachitaurira Isaac, do not go down to Egypt, stay there in Gerar and plant. Kureva kuti good thinking, mafungiro akanaka aiudza vanhu kwekuenda, but pfungwa yaMwari yakarambidza munhu kufamba. So zviri kuitwa naIsaac haisi common sense. Revelation iri beyond the common sense. Kureva kuti ma-challenges emulife, no matter how good you can think, they can overtake you. But when you use the mind of God, you can overtake them. Matambudziko ari muupenyu, ukashanda ne good thinking, anogona kukukunda. Saka uchiona haasi wese ari kutambudzika asingafunge. Dai ukamuti gara apa imbonyorera zvaunoronga muupenyu nezvaunofunga kuita nekudii, uchaona kuti ane kuronga kunoshamisa. Wese nhasi ari mudambudziko ane kuronga kwakanaka kwekuti abude mudambudziko racho. Ane zvaanofunga kuti pana kuti ndikangowana kana 1000 ndikahodha zvakati ndikadai. Kureva kuti mukati make good thinking yamo. But dambudziko harisati rapera, kufunga kwakanaka kuripo. So mukadzi auya kuna Jesu, onzwa zvichinzi panguva ino ndakainga makwai kwaIsraeri akarasika. Chinomupa kuramba aripo iye asiri gwai rekwaIsraeri. 1 paklasi yekurasika futi hapo, but oramba aripo. Kurati akavawo kwaIsraeri akarasika anoqualify, but nokuti ndewe kuKenani haaqualify zvachose. Ndauya kuzoshumira kumunhu ari pano wekuti ukatarisa mamiriro ezvinhu you cannot qualify. But ukatarisa Jesu akataura izwi rake mulife mako, he is going to make you qualify. Nokuti mukadzi uyu all systems, all doors were closed. Kuvawo gwai rakarasika, mukurasika chaimo anga asingakwani. Oza pane nguva yekunzi wakafoira, pane nyaya yekutoti pamwe nekuchikoro kwacho hauna kuenda. Ndolevo yanga yakasvika mukadzi uyu. Ndakatumwa kumakwai kwaIsraeri akarasika. Kureva kuti muklasi yekurasika mukadzi uyu haamo, even mukutorasika hakwani, but anoramba aripo. Nokuti maari mune chinomuudza kuti zvese zviri kutaurwa izvi, there is one way ichacreata miracle yako. Rega aramba achitaura unzwe. Jesu ndobva apfuurira mberi achiti hazvina kunaka kutora chingwa chevana tichikandira kumbwa. Mukadzi ndobva ati hongu tenzi, yes Lord. Kureva kuti ari kuwirirana.
nenyaya yataurwa ndochekutanga yekuti kudii hatingatore chingwa chevana topa kune mimbwa iyoti hongu ishe. Kuda kuti mukadzi uyu mune zviri maari zvinoita kuti agone kuziva pane munana wake zvekuti haambonzwa kutukwa izvi nakatukwa kana akatonzi imbwa anotona zvidiki chandiri kuda munana wangu chete, situation yangu inofanirwa kuchinja zvari kana akatoti mosquito pano handidi chandiri kuda healing yangu kana akataura zvake. Sajesu ndobva ati hazviite kutora chingwa chevana topa kumbwa. Ndakati dai iri type yangu ndopa ndaiti manje ishe mukanditawo imbwa zvakanaka ndatouya nditi ndini ishe wakarurama bati mashoko amakutaura manje. Ndakati mai ndine mukadzi yakafana nekudaiso, let's say uri kurwara wopiwa rimwe piritsi rinovava, chichaita kuti unwe piritsi iroro kuda kupora zvekuti kuvava kwaro is not an issue. Even ukasvika pahospital pana chiremba akashata zvokuti fe, but uchirwara wonzwa kuti ndiye dhokta aripo hautanda akutsvaga kuno unototi ngandirape ndiende, handina basa nekuipa kwake, situation yangu ndo yakanyanyoipa ikuda kwatenda. So mind iri mumukadzi uyu ndeyekuti I must come out with the result despite any situation. Kune vanhu vari bold mulife wekuti anoinzona kuti kufunda handina hama handina, but haana kurisaina kuti one day I can make it in life. Ari so bold zvokuti wega unotosha kuti chirudzii type yakadaro inomirira minana. Rega ndikupe picture iyi. Ranzo mwaitaura stories 1 1 2 aitamba tsoro draft. Saka kune mumwe aingova nemweya wekutsungirira. Saka vachitamba tsoro ndokubva adyiwa vana vese. Mumwe wake wakuda mabhobho matatu iye asara ne1 mwana. Vanhu ndokubva kutosimuka kuti yapera. Iye akati inopera sei sanda adyiwa wokupedzisira. Zvanzi hazvitoriwo vyasa unokwa unoenda. Uye nemanyemwe ndokubva abvisa tsoro dzese ndokubva asiya bhobho 1 ndokubva aramba uyu akapusha uyu akapusha uyu zvasvika pedyo nekuti uyu akapinda mulaini anodyiwa mhepo hamene kuti yakabva nekuwa tsoro yanga iri pasa. Tsoro ndokubva yasumudzwa mudenga. Uyu ndokubva ati idroko tingaite sei. Zikanzi ayo todzorera zvazvanga zviri, zikanzi zvazva zviri ine handichanyatsoziva. Kurati maari kune chaimuudza kuti mhepo inogona kukubatsira. Iwewe imboshinga mbichana iye kuti wakundwa haireve chinhu, but imboshinga mbichana pane zvinogona kukubatsira. Rega ndikudze mulife kana wakamira naJehovha rubatsiro rwako kana muvanhu mese musisina, God will make a way. Yes. Nyaya ndeyekungoziva kuti kana ndina Mwari even nature can help me. Yes. So mukadzi ndobvanzi aiwa chingwa chevana chitokumba akati iyi message hapana kundituka kwamaita nokuti pane zvandinoziva pamusoro pembwa nechingwa nevana. Ndoti mukadzi akagona kupatsanura message inenge insult ikapedzisira yakumuisa kuti anzi you are a woman of great faith. Ndobva ati ishe ingawani mbwanana dzinodyawo zvinodonha patafura yatenzi, kureva kuti iye kuti mandiitawo imbwa itori diki tiri kulevel yembwanana chaizvo, but pakuzodya chingwa ichocho taapo manje. Ingawani mbwanana dzinodyawo chinodonhawo patafura yatenzi. Ndakati papa ndopanofanira kuona picture sei Jesu anga achinyararira mukadzi pekutanga. Zviri pachena kuti mukadzi zvinhu zvaaikumbira anga asingafanirwe kuzvikumbira.
aifanirwa kuzviendesa right position pazvinouya, nokuti kana imbwa dzichidya chingwa chinodonha patafura hadzifanirwe kupota dzichitsvaga chingwa. Chingwa ndechevana. Munhu yari mulevel yembwa, imbwa dzinodya chingwa chinodonha patafura. Saka imbwa haisisina problem yekutsvaga chingwa, yaane problem yekutsvaga kune tafura. Tafura yandiri kushumira nhasi, ukazvipozishena pasi payo, inonzi the cross of Jesus. Ipapo ndo pane favor yako. When Jesus becomes a reason for whatever you are looking for, things will look for you. Jesu akava part and parcel. Nokuti imbwa ikangoziva kuti tafura ndeiyi, iyoyo yogara pasa, itsika yechingwa kupota chichichedza. Hakuna imbwa inozoti mozotonawo kumzoro. Aiwa, nechapa chayo kune inonzi gravity. Nyangwa ari kudya pamusoro panapa kana akaomera sei. Chinhu chinonzi mafufu uye nekutsvedza zvingori natural. Sa imbwa inongoziva position yekuya yogara pasa. Ava vachidya chingwa chavo kureva kuti nyangwe chikadonha semafufu, unozviziva here kuti mafufu iwayo ndo chaachiri chingwa chacho. Kureva kuti hapana mutsauko adya mafufu neadya lofu, nokuti mafufu akawanda ndo chingwa chacho. Saka mukadzi uyo haana chaari kunyimwa, but ari kunzi position yako iwewe, magara muri mugroup rinofanirwa kuwana zvinhu. Ndakati that's why Elijah asina kupa Elisha manto, kusvika bhaibheri rinobuditsa pachena kuti akutakurwa nechampupuri achienda mudenga, manto yake rakadonha, Elisha kwakunonga. Zvokureva kuti hapana Elijah paakabvisa bhachi akati munin'ina ndaakuenda zvawaiteerera zviye izvi. But unoziva here kuti munhu aikumbira rodhi yese achiti please ndiri kuda double, please ndiri kuda double. Elisha haana kuti ndokupa, akati ukandiona ndichienda unoiwana. Kureva kuti Elijah haasi mulevel yekupa Elisha, but denga ndo rinofanirwa kuona munhu kana asvika right place, nokuti Elijah haana kubvisa bhachi. Bhaibheri rinongobuditsa pachena kuti asumudzwa nechampupuri, bhachi ndo rakaita sei, rakadonha. Kureva kuti denga rinokumura rega, ropa rega munhu ari right position. Yekuti mukomana uyu aikumbira kuti mudhara ndipei, mudhara aiti Mwari vanofanirwa kupurufa chauri kukumbira iwewe, ndogona kuda kukupa, but denga rikakupa ririro ndobva ungatowana dhabu. Saka Elijah atakurwa achienda mudenga, manto yakadonhedzwa nemhepo. There was a wind of God, pakaita champupuri. Mhepo iyoyo ndo yakaziva kuti kune vamwe vanhu vari kutsvaka zvinhu zvine munhu. Mhepo ikakatanura murume mukuru bhachi ikatisiyira mupano, kureva kuti muna Elijah haanga asiri palevel yekupa Elisha, but Elisha anga ari palevel yekupiwa nedenga. But problem yake aizvitsvagira kumunhu. Saka rodhi yese ainzi ndiri kuenda kwakati yeutera, ndiri kuenda kwakati yeutera. Paakamira achiona Elijah achienda, manto ndokubva yadonha pari. Kureva kuti chinhu chaaifungidzira kuti anoita kupiwa this way, aifanirwa kupiwa this way. Let me explain this. Elijah achangotora manto omutambidza, direction yaaitarisira kuti inouya nezvinhu ndo yanga iri wrong, but munhu aifanirwa kumupa zvinhu ndiye anga ari correct, he was the right man. But manto yakadonha, kureva kuti yakauya this way ichienda pasi, uyu kwaakunhonga. Kureva kuti
It takes worship. Nokuti kuti unonge chinhu ndokunge wakotama. Kureva kuti chinhu chauri kuda munin'ina. How iwe unoworship Mwari zvakadii kuti ugone kuchiwana chinhu chacho. Nokuti kukumbira kwako is not enough. Nokuti hachiwanikwe wakamira chinowanikwa wakotama. Bachiri kadona uri nhonge wakamira. Mucheka wa Elisha pawakadona zvakatotora wa Elijah zvakatora Elisha kukotama kuti anhonge. Kureva kuti zvaaikumbira achifungidzira kuti zvinouya so zvaaitoda kuti azvitore so. Ipapa ndo panetsa vazhinji vedu kuti kune zvimwe zvaari kutarisira kuti zvive neimwe direction. But I want to tell you the real direction inokunzira zvinhu. When you kneel down and worship God, you can pick your answers. Mabvi ako akadhizainwa kunhonga zvinhu zveupenyu hwako. Zvinhu zvaunotsvaka mulife unozvinhonga kana mabvi akuziva basa rawo. Elisha achida kuna Elijah aifungidzira kuti zvinouya this way. Haana kuziva kuti zvinotoda wakotama kuti uzvinhonge. Yeti munhu wawina ndiye anazvo, but haatenderwe nedenga racho kukupa pasina worship. Kureva kuti munhu akangoda zvinhu zvekwamwari but asina nguva yekurumbidza nekunamata Mwari wacho hazviwanike. So mukadzi uya kuna Jesu ndovanza aiwa chingwa chevanati pekumba ndovati hongu tenzi ingawani mbwanana dzinodya zvinodonha patafura. Great is your faith. Great is your faith. Kutenda kwemhando iyi kuri kutsanangurwa naJesu. Jesu ari kuti nematauriro andaita watonzwa kuti hapana matukiro andakuita, but watonzwa uchiwana mukana mumeseji yakadai. Kureva kuti une manzwiro anopruvha kuti uri mhando yekutenda. Unonditenda zvokuti unoziva kuti even mukutuka kwangu ndinenge ndichikukomborera. Even mukunyarara kwandaita uri pano, waramba uri pano, isign yekuti faith iri mauri, yekuti kana akambonyarara paari handibve. So kana mbwanana dzichinhonga zvinodonha patafura yatenzi, kureva kuti mukadzi uyu azviisa muklasi yembwa dzacho awirirana nemeseji yaJesu. Saka ati yes Lord kana kuti hongu tenzi ndo kulevel yedu, but kulevel yedu kwacho I can access grace. Why? Nokuti isusu tinoendawo pasi petafura. Chingwa hachisi chedu ndechevana venyu, but icho chingwa nesu tinenge tinowirirana. Nokuti even vana venyu vasingade chinodzika. Uchaona kuti when you get a revelation, kune munhu anogona kuti pandakarwara ndo pandakazoziva Mwari. Zvoita sekunge Mwari anomboshanda nemaproblems kuti vanhu vamuzive. Handi understanding yeyo ndeyatinayo kazhinji. Pandakabirwa ndo pandakazonamata, pandakarwara ndo pandakatendeuka. Statement yako ikava plain kudaro inenge ichipa credit kwete kuna Mwari kuma situations. Zvoita sekunge Mwari haana kushanda nerudo rwake kukuhina, but akashanda nematambudziko. Pandakarwara ndo pandakanamata, ndofunga Mwari vakatoshandisa kurwara ikoko kuti ndiuye kwavari. Statement iyo Satani ndaturambe uchiitaura nokuti haipe Mwari mbiri yekunaka nekururama kwawo. Inoti anomboshanda nemaproblems kuti ahwine vanhu. Rega ndikudze chakashandwa nacho naMwari kuti ahwine vanhu ndiJesu. Saka zvaunofanirwa kuziva ndeizvi, nyangwe uchiona sekunge kurwara ndokwakakunza kuna Mwari, ndiMwari wacho agara achida kukuunza, but iwewe wakazvidiscover mukurwara, but rudo rwake rwagara. Saka uchiona chirwere chacho hachina kukuuraya, kuda kuti iye ndiye agara akaisa shoko kuti uya kwandiri. Haunombozvinzwira.
Mwari wakatuma Jesu kuti anenge atenda munhu auye kwaari. Saka the only way nzira inoshandiswa naMwari rudo. God is love. For God so loved the world, he gave his only begotten son. Kuti munhu wese ari kutendeuka achiuya kuna Mwari haasi kuuya nekuti pane problem yamukonzera kuti ade Mwari. Haasi maproblems anokonzera kuti munhu ade Mwari. Chinokonzera kuti munhu ade Mwari inyaya yekuti Mwari wacho akamuda munhu iye. Ipapo panofanirwa kujeka. Nokuti neniwo ndakakura ndichitaura izvozvo. Pandakazorwara so ndopandakazoziva Mwari. Kamba Mwari wacho ndiye akandiziva. That's why mukurwara ndakafunga izvi. Nokuti kune vakarwara vakaenda kun'anga vakafira iko. Dai Mwari aishanda nemaproblems, hazvaita kuti mumwe akapinda muproblem oenda kun'anga. Aifanira kungonanga kwaMwari. But problem haisiriyo nzira inoshandiswa kuti vanhu vauye kuna Mwari. But munhu anogona kudiscover ari muproblem kuti kuna Mwari. Izvozvo zvoburitsa pachena kuti rudo rwaMwari rwanga rwakanyanya nyange vaiva muproblem. Saka wakazofunga Mwari. Saka haugone kupupura uchiti pandakatambudzika ndo pandakazoziva Mwari. Saka dzimwe nguva Mwari vanoshanda nedambudziko kuti uvazive. Mwari vanoshanda nerudo kuti uye kwavari. Nokuti pese munhu paanotaura achidaro Satani anobva afara kuti munhu ane wrong picture yaMwari wacho. Saka whatever chiitika mulife make, it's a point yaandiburitsira kuti Mwari haamuzive kuti anoshanda sei uye anoita sei zvinhu zvake. Hakuna problem yekuti Mwari anoti Jesu apa usaende vanhu ava nenhamo vanonamata nyika. God is love. Mwari rudo. Haashande nemaproblems kuti vanhu vauye kwaari. Anoshanda naJesu anopedza maproblems kuti vanhu vauye kwaari. But munhu anosvika paanodiscover kuti kushupika uku ndanyanya, beta ndinamata, ozopedzisira kufunga kuti pandakashupika ndo pandakaziva Mwari. Saka nhamo ndo yakaita kuti ndiuye kuna Mwari. Gamba chakaita kuti uye muna Mwari ipfungwa yawakava nayo munhamo, kwete nhamo. Kurati pfungwa yako yakawirirana nepfungwa yaMwari kuti Mwari rudo anogona kukubatsira. Let me show you something about decisions. First Kings. Second Kings. Kuna mambo akarwara. Adonha pamusoro pemba. Nokuudza varanda vake kuti endai munondibvunzirawo kuti ndinopora here. Vari munzira kuenda kunobvunza. Ainobvunzwa wacho haasi Mwari, but ndechimwewo chimwari chokwaBhaari chainamatwawo mune imwe nzvimbo. Vari murwendo rwokuenda kwakusangana nemuprofita waMwari anonzi Elijah. 2 Kings chapter 1. And Ahaziah fell down through the lattice in his upper chamber that was in Samaria and was sick. And he sent messengers and said to them, go and inquire from Beelzebub, the god of Ekron, whether I will recover from this disease. But the angel of the Lord said to Elisha the Tishbite, arise, go and meet the messengers of the king of Samaria, and say to them, is it not that there is no God in Israel, that we may inquire from Beelzebub of Ekron? Therefore thus says the Lord, thou shalt not come down from thy bed. You are surely going to die. And Elijah departed. Chakauraya mambo uyu hachisi chirwere. Pfungwa yaakava nayo pakurwara ndo Mwari akaona kuti ndomuurayira iyo. Mambo Adonha pamusoro pemba ndi mambo okuSamaria. Kwavari
kune muprofita anonzi Elisha vanoziva kuna Mwari chaiye, but ndokubva vangoita a poor decision kuti rega ndinobvunza chimwari chekuEkron Beelzebub. Varanda vangu mhanyanyi, varanda vachimhanya, ndopanoona kuti Mwari chaiye aitoona munhu achidonha achikuvara, akanzwa munhu achiita pfungwa dzekuti bheta ndinobvunza umwe mwari. Izvozvo zvega kwete dambudziko remunhu. Chakanyanyobata Mwari zviri kufungwa neari mudambudziko, kuti une shuwa here kuti nedambudziko rawiri naro haune ineni. Bati uri wekuSamaria kuna Elijah, hakuna here Mwari kwaIsraeri zvawafunga kunobvunzira umwe mwari. Zvokubuditsira pachena kuti chirwere changa chabata mambo Mwari vaigona kuchipedza. Kureva kuti dambudziko hombe raiva namambo hachisi chirwere, decision making in time of trouble. Handizive mambo vari pano, dambudziko rako is not too big for the Lord, but the decisions you make in trouble, they are also trouble. Yes. Saka hanzi akatuma vanhu kuti ende munobvunza ndokorera. Kuri kuendwa kusati kwasvikwa, Mwari chaiye ndokubva aziva kuri kuendwa kuti hakusiriko. Kwakutumawo Elijah muranda wake kuti sangana nevanhu uvaudze zvaMwari chaiye, nokuti vaida asiriya kuti chaiye ari kuuraya munhu. Varanda ndokubva vadzoka kumba vakati pane watasangana naye parodi. Zvikanzi anga vapfeka zvorudzi ndokubva vatsanangura. Zvikanzi ndiye Elijah, hakusiriko kwandakutumai. Ko sei vagona kudzoka? Vadzoka nelatest manje yekuti muri kurova pasi. Elijah ari kuiziva nyangwe musina kutituma ikoko. Unozva dambudziko rese rawina ari Mwari anoriziva, but decision yawina inongomurwadza. Munhu ane dambudziko haasi kutomboziva kuti Mwari vamuona achidonha ende Mwari vanogona kumuporesa. Zvekutoti Mwari chavako chiri kubata Mwari ndechekuti koma akurongei zvinhu zvakadai. Saka tami vanoti rega titume vanhu kuti vanobvunza kuna Beelzebub. Mwari wobva watumawo Elijah, sangana nevanhu uvape meseji yerufu. Kana vane shungu neumwe mwari wavaida kunoona vachakontinya havo, but ndo latest news. Mambo haasi kuzopora, anofa. Mambo anzwa kuti Elijah ndo zvaataura, haana kuzoconcentrate again naMwari waanga atumira vanhu Beelzebub. Akakuda kudhila naElijah. Uchanoti mweya wekusapona unoita kuti urwise panoponesa. Mambo kana shoko rataurwa naElijah risiri a threat to your life, there is no need to concentrate about it. Continue kuenda kuna Beelzebub, but kukuprovira kuti mambo ava vaiziva kuti Mwari chaiye ndiye anotaura zvinoendeka. Vanga vawariti nekutaura kwaElijah, vakati vanhu vangu endai kuna Elijah mumudza auye kuno. Saka mambo nguva yese Elijah munomuziva ende munoziva kuti zvaanotaura zvinoita, but maakutuma vanhu kusiriko sei. Ozati nemunhu anoziva kuti Mwari anogona, ukanamata Mwari upenyu hunoendeka, but ane mushonga muhomwe. Zvese izvo zvatiziva, izvozvo ndo zvinongobvowa munaita. Hazvinoti nyaya yako ihombe, iwe ndiwe uri too difficult kuti ubatsirike. Elijah arimo mudunhu zvekuti vanhu pavauya kuna mambo vakati pane murume watasangana naye ati muri kufa. Mambo ndokubva vabvunza ndokubva ati ndiye Elijah. Saka kurwara kwese Elijah muchiziva kuti aripo ende muchiziva kuti anoshanda naJehovha ende anotaura zvinhu zvinoita, koma ngamatumire vanhu kusiri. Mweya werufu, mweya wekutambudzika ukabata munhu unoita kuti akanganwe zvinobatsira, but agone kurwisa pane hope yake.
Judges chapter 15. Varume vekwaJudha vakatora rope mbiri, 2 new ropes, vakaenda mubako raiva naSamson. Vakati uri hama yedu tozviziva, vati varume vekuchiFiristia vatinetsa, saka tauya kuti tikusunge. Samson calling yake ndeyekusunungura hama dzake dzechiJudha, but hama dzake dzinosvika palevel yekunotsvaga rope nyowani yekusunga musununguko. Chikonzero mweya wekusasununguka unoita kuti newe uparticipate kuzvisungirira. Unoziva here kuti Satani, mweya yechina kana kuti mademons akabata life yemunhu, dhimoni handiro rinoita chinhu, munhu wacho ndiye anenge akuita chinhu ichocho. Mweya wechina ukabata munhu kuti abe, mweya wekuba ukabata munhu, mweya wacho haube, munhu wacho ndiye anofanirwa kuba. Kurati pane kuconcentrata, pane kuparticipata kunoitwa nemunhu aatakwa nespirit. Kureva kuti ukaziva nokuti nzwa God nespirit zvinhu izvi. Spirit yako inotonga God. Saka uchiona mweya yechina ikabata munhu, no matter the body, rinoitiswa zviri kudiwa. Saka uchiti ukasvika pabhawa ona munhu akanaka chaizvo iri nzenza, uye kuti bhodhi ndo vakadzi vekuisa pamba ari kutsvagei kuno kuseri kwebhawa. Inyaya yekuti bhodhi harina basa. Mweya wakapinda mubhodhi anoswera unovhunduka. Unenge uchitoti uchimhurisa ukadzikama unza kuti handeve kuseri. Aizvo kune pfambi yokuti ukatarisa unofunga kuti haisi pfambi, ari kunyepedzera. Anenge ane good body, wrong spirit. Why? Nokuti body harina power. Chine power is spirit to control the body. Saka shoko raJehovha rikauya mulife mako, it's a spirit word. Iroro ndo rinocontrola the body. Saka mweya yechina inotoziva kuti kana musina zvaMwari, it's easy to use your body. Kana iwewe usina shoko raMwari, which is a spirit, the word of God is spirit, mweya. Kana zvaMwari zvisimo, wakaipa anogona kukushandisa haurambe, even usingade. Hausati wanzwa here munhu anoita zvinhu patopedzera akudza kuti apata handizvifarira. I remember mazuva ataenda kupambira, wega uri kwayo nyozonoti hapana zvandiri kuita, but next week ouya. Good thinking yange isiri enough. Nokuti as long spirit yapo, even your mind becomes useless. Yes. Uri kumba kwepfambiso wakagara pambhedha, unenge uchifunga kuti mari yaikwana kuenda kumusha. Apa ndokasina zvandikuita. Funga musha iko. But nokuti zvakakubata hazvirespect good thinking. Unoramba uchiita idzodzo but uchiziva hazvina basa. Why? Nokuti body, mind iri under the body. Good thinking haigone kuchinja life kana usati wava ne the right spirit upon your mind. So body rinoresponda, spirit yauya. Nyama ite zvainoda, inoitiswa zvinodiwa nemweya wakauya ipapo. And I'm Getsman. Jesu anoya kuvadzidzi vake oti mukai munamata. Ukanoiverenga Jesu ndiye anotaura statement yekuti mweya unoda asi nyama yakaneta. Asivi mweya unoda asi nyama yakaneta. Havasi vadzidzi vaipindura, ndi Jesu aitotaura apesiva in the spirit kuti mweya wenyu unoda but nyama yakaneta. Kureva kuti nyama nemweya pane chinotonga chimwe.
Saka kana zvakunzi mweya uri kuda nyama yakaneta, izvozvo handizvo zvazvoreva. Zvazvinotoreva ndezvekuti pamweya makaneta, saka nyama ichigona kugarisa mweya. Mweya unoda asi nyama yakaneta. Chinotonga chimwe mweya nenyama. Mweya nokuti dhimoni rikakubata unofamba ukapedza mabhawa ese usina mari, uchida kungoona bhora, kunoona unotamba tsoro. Mweya ukabata unenge noti vakomana pavaifungidzira kuti nyama yakaneta vanga vatoneta spiritually kwete physical. So body rinoresponda kuspirit iripo. Ipava vari kutonzi mukai munamati muregere kupinda mumiedzo. Kune miedzo waiuya hongu, saka vaifanirwa kunamata kuti varegere kupinda mauri. Yes, nokuti inzwa, even paLord's prayer musatirege tichipinda mune zvinotiedza. Kureva kuti unotofanirwa kunzvengeswa kupinda mumiedzo. Miedzo ngaiuya hayo, but regera iwewe kuregedzwa uchipinda wega. Temptation, pane pamwe pekuti Satani asati akuedza, iwewe ndori kutomuedza. Shuwa woenda kuarea inowanikwa zvinhu izvozvo, wodzoka uchitei kwatatiri miedzo yega yega. Ndanga ndaenda kumiedzo. Azviiteka kuti wopinda mubhawa pungwe urimo, wodzoka kuti area ndanga ndiri wakomana. Kune miedzo vakadzi vari. Ipapa ndo panobudiwa pachena kuti ndanga ndamboenda kumiedzo. Miedzo haina kuuya kwauri but wakatoita kuenda ikoko. So paprayer tinenge taakudai guide kuti tiregere kuregedzwa tichipinda. Kuuya inotouya but hatifanirwe kuenda kwairi. Nokuti unoita kuuya chinoita kuti Mwari vautendere kuuya, simba rekukunda vanenge vakupa. But ukanopinda wega simba racho hauna. Let me go back to my text. So mudzimai anzi dambudziko remwana wako inyaya yekuti panguva ino ndakatumirwa kwana weIsraeri, iwewe hausiwe mwana weIsraeri. Kureva kuti haakwalifai zvachose, but mweya wekutsungirira unobva kupi kumunhu asingakwalifai. Inyaya yekuti murume waari kutaura naye ndiye anokwalifaisa vasingakwalifai. Ukaziva Mwari waunonamata hauzoramba uchitarisa mamiriro akaita zvinhu zvako, unoramba uchifokasa mamiriro aakaita, wozoziva kuti zvako zvinotochinja chete. Chikonzero chekuti zvako zvichaita haisi nyaya yemaonero auri kuzviita, inyaya yemaonero aunomuita. Haasi wekwaIsraeri mugurupu remakwai akarasika hamo, but anoramba ari ipapo. Hongu tenzi. Chikonzero ane personal revelation kuti this man haakontrolwe netime. Zvaari kutiudza zvenguva ndokunge ini ndisinga understand munhu wacho. Ukaenda kuna Luke chapter 7, a Roman centurion akaenda kuna Jesu. Zvanzi remunamatiri munhu wangu ari kurwara ari kumba. Zvanzi alright, let's go. Ndoba akazoti no. Taurai shoko beti anopora. Jesu angabvuma kuenda. Kurati vanga vakutofamba. Ndoba akazoti aiwa I'm not worth. Taurai shoko anopora. Kureva kuti dai Jesu murume asina kuchinja mafungiro ake kuti taurai shoko, vaigona kutora 1 hour vachienda kumba kwake, munhu aigona kupora after 1 hour. But paakachinja mafungiro aenda Jesu wacho. Kureva kuti chinofanirwa kuchinja kuti zvako zviita hasi Mwari. Iwewe wacho uri
explain. Maziviro unoita. Unogona kuzoziva zvangu zvinoita gore nokuti hakuna gore Mwari anogona kunyatsoita zvinhu. Anogona nguva dzose. Mwari haana specific time yekunzi panguva iyi ndo paanonyatsooneka kuti ndiye Mwari. He is God. Nyika isati yasikwa, in the beginning vanongoti God was created. Kureva kuti asati atombosika chinhu anga ari Mwari. Asika zvinhu anoramba ari Mwari. Kurati umwari hwake hauna season. Maseasons akazouya umwari hwacho huriko kudhara. Hakuna time yaigona kuva Mwari anogona nokuti chero pazvakatanga aingogona. Genesis 1 ndo picture yaMwari waunonamata. Saka akaita kuti inyorwe ave mavambo. Insign yakuti I am a God who can begin where there is nothing. Yes. Genesis 1 autobiography yaMwari. Kuziviswa kwakwe wakatenda Mwari kuti ndo zvandiriwo izvi. Ukazoona zvako zvadai ndiripo. Nyika yanga ine rima, iri void, iri shapeless. Mwari ndobva vatanga kugadzirisa. Kurati chinoita kuti vazivikanwe kunzi Mwari varipo, kufarira kuona zvadaro woshedzwa kunzi gadzirisa. Let me explain this story. So mukadzi uyu haasi muproper time yekuti abatsirike, but ane a proper revelation beyond time. Rubatsirwo rwake rwaifanirwa kuuya Jesu ava nemavanga kuti mwana wake awane healing. Nokuti tese kunze kuno takatoponeswa naJesu tinoti nemavanga ake. Kune vakaenjoya healing asati ane mavanga. Mukadzi aiva neishu yekubuda ropa, haana kumirira mavanga aJesu, akatoporeswa naJesu asina mavanga. But rimwe genga ndo parinozoti nemavanga ake takaporeswa. Uyu mukadzi adaro anoti ine asati anawo. Zvangu zvazvaita. Why? Kureva kuti revelation yauinayo mahari ndopa unotorera zvinhu zvako. Vamwe vanotoda Jesu ane mavanga kuti apore. Mukadzi aibuda ropa akaenda kuna Jesu asina mavanga akapora. Kureva kuti maziviro unomuita ropa unokwanisa kuaccessa zvauri. Haisi nyaya yaMwari wacho, inyaya yemunhu wacho ari mudambudziko kuti unomuziva sei. How deep are you muknowledge yaMwari? Shuwa mukadzi audzwa kuti ndakatuma makwayo kwezina rakarasika, aifanirwa kusumuka kuti at least nandauya, but kana zvisingakutenderei it's okay. Mukadzi akati I know you personally, it's not a matter of time. Nokuti gwayana rakadeura ropa kumavambo enyika, saka handisi kumirira ropa richadeurwa, rimwe rakatodeurwa kare. There is a revelation I know iri beyond kuzoenda kwako pacross. Kureva kuti maziviro aunoita Mwari. Daniel 11:32. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Kuda kuti zvakamirirwa nevamwe, vamwe vanenge vakazviwana kugara muna Mwari iyeye. Zvaunofungidzira kuti Mwari vachaita, let me tell you, Mwari haana future, nokuti mufuture macho arimo, ari muinternal now. Mwari haana mangwana, nokuti mumangwana macho arimo. Let me explain these things. Mwari haasi munhu. God is a spirit. Haararame mutime, ari mueternity. Zvekuti maari hamuna next year, next day itori maari. Iye hamirira kuti gore rikwane, rakatokwana kudhara imomo maari. Saka chese chaunofungidzira kuti Mwari vacha chitori munau. That's why Bible ichiti now faith. Kurati now ye faith irevelation yekuziva kuti zviri munau. Nokuti with faith kana wakuziva Mwari, haasi Mwari acha, ndi Mwari anotoita kana kuti akatoita. Imba yaunofungidzira kuti Mwari vachakupa
vakakupa. Let me explain this. Munhu anoti akaporeswa unamatirwa upora. Tinotenda Mwari hama dzangu. Ndanatambudzika. Mwari ndokubva vandiporesa. Saka tiripo testimony. Ndakatoporeswawo paCrusade yakaitika last week. Kuvanhu palanguage yevanhu zviri correct. Kuna Mwari zviri wrong. Mwari haasi kuporesa vanhu. Mwari akaporesa vanhu. Kulanguage yevanhu kuti Mwari vazondipawo basa ndida kupupura nditende Mwari zvakanaka ende unotoombererwa. Kuna Mwari vanenge vachiti wakatadza kuziva here kuti usati wasikwa mudumbu ramai vako ini ndakafunga nebasa rauchashanda. Kureva kuti Mwari havasi kuzoita ndiMwari akaita, but zvinotorera munhu nguva kuti afungidzire kuti pane zvinofanirwa kunge ndichaitirwa iye akaitirwa. Kugamuchira zvakaitwa kuri maringe nekuziva zvinhu zvaJehovha hazvisi kuzoitwa zvakaitwa. Vati kune munhu saka uchiona Mwari haanonoke nokuti munguva yese arimo. God is never too late. He is available in any time. Chese chaunoda kuti dai Mwari vakazondidai, dai Mwari vakazondidai. Mind iri natural. Ukatena mind yako spiritually, faith is now. Say faith means faith is now. Nokuti Mwari wacho haasi next year kana mangwana. He is in internal now. Ari muna nhasi inogara nekusika petu. Zvekuti chese chaunofungidzira kuti acha iye haana future iyoyo mari. Muna Mwari hamuna future yekuti achazodai so. Anenge akatodaro. But munhu kuti accesse zvakaitwa ndokunga akura pakuziva. Saka mukadzi auya kuna Jesu ari kuda kuti mwana ake aporeswe. Jesu oti ndakatumwa mumakwai ukazira rakarasika. Anoti no, iyi nyaya uri kuparidzai hongu ndizvozvo kune vadiki. Ini ndati kurei. Shoko rinondizivisa kuti kumavambo kwenyika gwayana rakadeura ropa. Kureva kuti pfungwa yehealing haina kuuya nokuti vanhu vari kuzorwara. Yakatouya vanhu vasati varwara. Solution yakaexista muna Mwari maproblems asati atanga. Saka uchiona hakuna case iri immediate. Nokuti muna Mwari chinotanga kuvapo isolution. Let me help you. Zanzi nyika yeva nerima. Mwari ndokubva vati let there be light. Uchierenga nyaya yacho zvinoita sekunge chakatanga irima. Let me help you. Saka kufunga kwako chakaita kuti Mwari vati let there be light. Hazvikubuditsire here pachena kuti light vairiziva. Ukaverenga Genesis 1 oti nyika yeva nerima Mwari ndokubva vati let there be light. Zvoita sekunge kwakatanga matambudziko kusati kwaane answer. But when you go deeper, chinoita kuti Mwari vati ngakuve nechiedza. Light existed in God before darkness. Hauti chinhu ngachivepo chausati waona. Chausingazivi kuti ngachivepo. Nokuti ndo chinopedza dambudziko iri. Kuda kuti muna Mwari light racho raitobuda muna Mwari. Solutions were already in God, but the problems were outside God. Minduro dzaiva muna Mwari. Light Mwari haana kuvhunduka kuti saka rima ratoenda chinoshanda chiniki. No, light existed in him. He is the God of light. He knows light. Haisi surprise. Nyika iri shapeless, iri void. Chinoita kuti zvinyorwe izvozvo kuti nyika yaiva shapeless. Kuziva kuti Mwari shape yenyika vaiziva. Saka
saka kuva shapeless hazvireva kuti ndokwakatanga, kuva neshape ndokwakatanga. Hausundinzwa. The earth was void, empty and shapeless. Ukanzwa chinhu chanzi chiri shapeless, kureva kuti kunozikanwa shape yacho. Ukanzwa munhu achinzi akashata, zvinozikanwa kunzi anofanira kunge akadai. Saka uchiona kuti hazviite kuti uti kune munhu akashata, nokuti hauzive kuti aifanira kunge akaita sei. The earth was void, empty. Ukanzwa pachinzi pari empty, there must be something. Something is missing. Saka nyika haina kutanga isina chinhu. Zvinhu zvaiva muna Mwari. Mwari ndokuona nyika iri empty. Kureva kuti kuva empty kuri kungoonekwa hako, but zvinhu zviriko. Mwari haasi kuvhunduka pana Genesis 1 kuti rima ndoitei naro. Zvinhu hazvinomira mushe shapeless. Hapana zvinhu. Zvese zvaakaunza as an answer was coming from him. Kureva kuti muna Mwari munoexista maanswers. Situation yangu dai Mwari auya ndibatsira apindira. Already situation yako isati yaita. Answers exist. Iyoyo ndopfungwa netsika yaJehovha. Zvizive izvozvo kuti dambudziko rawinaro harisi hombe, but revelation yawinayo ndo ichiri diki kuti iconnecte kusolution iripo. Alright. Mwari ndobva kuti let there be light, light ndobvara vapo. Manheru ndobva kwava nerima futi. Unoziva here kuti manheru rima radzoka. Mwari haona kuti problem yadzoka. And God created a greater, another light that is called the moon and the stars. Kureva kuti rima parakadzoka harina kudzoka seproblem, rakadzoka kuzoyeuchidza Mwari imwe ability yecreation yasara, kuti pane zvimwe zvamunofanirwa kusika, but saka rima munotorida kuti muzvigadzire zvinhu izvozvo, nokuti munguva yerima ndo munofanirwa kubuda nyeredzi nemwedzi. Saka kukava nelight jet akaramba ari masikati 24 hours, there is no need for the moon. Saka muna Mwari manga muna ability to create a moon. Saka rima raipota richidzoka kwete kuzonetsa Mwari, kuzozivisa Mwari kuti pane zvasara. Rima parakadzoka manheru, Mwari havana kuti wadzoka futi. Ingondarayira one light to veil, light to veil. And God created the moon. Tinokutendai nekuteerera vhangeri Mazvita. Ini Mwari vakukomborerei vakuitirei nyasha Mazvita.